Ndakatoshamisika chiti ah, zvozikanwa sendauraya. Iye ndototega ndo vanhu ndikauraya chete 5 vana ndakatoseka ndega ndoti ah zvozikanwa seizvozvo. Aiwa handina kumutsa ndaibvunza pafoni ndakatoseka ndega ndoti ah ah ana ndazikanwa sendauraya ana tete okay. Ndakatoseka ndega itoshamisika 5 chete vana. Iwe unokwana iwe. Aiwa handina shuwa iwe handina. Ko kurepa wairepa ka iwe? Ah, kana ndakarepa pamwe ndakarepa ndakaputirwa handiziziva Anokwana peso. Ah, but ndinofunga dzake dziri normal because this is Andara matiziro anga achiita munhu anoratidza kuti why anga asingaite direct confrontation nemasecret forces. Why anga asingaite direct confrontation nemasecret forces? Anga achitiza kana kuti anga achitiza. Apa ndaitiziva kutsvaka chikafu baba muziva. Anga achikupa chikafu ndiani iwe? Ndainotenga mushonga. Aikupa chikafu mari yacho waiwana. Ndakanoka gold. Wanoka gold? Eh, ndanga ndakakura funga ndakakura ngechigumwe changu sei. Munopinge. Ndora ndikamhanyiswa nechikopokopo, zuva ndakamhanyiswa nechikopokopo. Ndora wanoka gold. Eh, pandakambasvika nechikopokopo tuso. Oh. Eh, pandakasvika ndikati ndikatoseka ndikati I lucky, ndikati ah ndika ndikatoti lucky but ah. Iwe lucky uchiuraya vanhu? Ndikati hapana zvichaitika chete. Ko vanhu vaiuraya vaivaurairei? Ah, ana tete vangu ndikawanza vachinditaura kai. Saka zvawaitizirwa kuurayiwa? Ndikati ah, kuvauraya ka. Saka kuuraya kwanga uri kupedza nyaya? Ndikavaurayiwa vachanditaura kana kana ndazikanwa kuti ndingoenda kugara kusitini. Oh. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ichokwadi. Anymore Zvitsva abatwa. Ndoda kutenda mapurisa edu eRepublic Police pamwe chete nemauto vanga vachishanda pamwe chete neveruzhinji. Mukomana aonekwa muvillage yekwaBangira vadzingirirwa nevagari vemuvillage nekuti community kushanda pamwe chete atiza achida kuenda kudivi remuseka abva asangana neyouth yedu yekumuseka abva akomberedzwa abva atizira mumagadheni munova ndimo maazopfurwa nemauto ndoda kutenda mauto edu ezimbabwe nebasa ravashanda vashanda nesimba kuti tinyaradzwe sevana veguruve ndoda kukutendai vana vamwari manga muchinamata mune mwana zvavanga vachiita eh, mufunge ndingafare kukuudzai kuti nhasi tanga tichinamata naprofet jose profet jose vazhinji vedu tinovaziva eh, vatiudza nhasi kuti aiwa nhasi zuva ranhasi tichanyaradzwa sevana veguruve kuti mhandu yedu iri kuzobatwa munhu anga achiita basa rekupunza vanhu ari kuzobatwa ndo zvaitika mhuri yezimbabwe tiri kufara inimo zvitsva abatwa ndatenda.